Ini ndiri mukadzi ane vana vasikana. Murume akadanana nemumwe mukadzi ane murume wake, neighbor yedu. Pandakazvinzwa ndakanyarara ndichiti zvichapera asi hapana chakachinja vaingoramba vachiendako. Ndinotukwa kunzi uri chembere but as long uripo handikurambe, mari yangu haufe wakaibata. Vana vemukadzi uyu vakatombouya kuzoita noise mushure mekunge vana vangu vati mai venyu ihure. Mwana wangu akatemwa nedombo akakuvara. Murume wangu akati unonyanya dai wabviswa ziso. Chikafu ndini ndinotenga ivo kwavo kungodya zvavo. Havadi kana kuti zita raamai ava ritaurwe mumba medu. Vakatuka vana hanzi ndinopihwa bonde rinozipa naamai ava and rinondigutsa vachituka vana vasikana neizvozvo. Vanotuka vana kuti endai munoroorwa vana vachiri vadiki 21 ne 17 years apa hatina chatiinacho isu. Ndinganzi ndatadza here kuchekesa muchato? Mashoko andinotukwa anondibaya moyo. Ndibatsireiwo. Ndakapedzisira bonde last year muna June chaizvo. Ndibatsireiwo veduwee.